Ndepi ipozi kili nzo. Apo, chaoleti nzo. Nandu wakuti mpano wangu wa sambasiwa. Hanzi, ameno kuti chi chanyanjo kumpinda pa kadombo kake kako. Mpano upi? Victor, Parkerson. Hanzi chi? Hanzi abata mwana makaro ni Mazamu. Ndazinzwa ndiri uko. Unazwa kuti ndawuya, mira nipo kutawuri atapiwa. Ndazinzwa ndiri uko. Sikanzi, ndando bata mwa wako, aduwa kuhure wako. Ndatawuri wana chushu. Kanzi mwako aduwa ure wako. Katikuwa eta sayi. Kanzi ndono nguzisa nyayacha. Ininda sayi tuwa nyayacha baka. Kuti ndo saita. Baba, zune ere unu. Wekuti, andiri inindo ndo penga nini. Asoka mbona nchipenga nchitere maitira kadawa. Anza bata mwana usika pakuchema, anga kuchema mwana. Anzi mwana ato basko kusika pakuchema. De machinery yache ichifangishena zirinani. Azizi baba, ati kuru zire zunuzwa kadawa. Sae repi kaya? Itori repi. Kukoti ya haidi. Nasa kutiki, angu na usumbwa. Kusunga chako chako. Gaya manari form 2. Atua tuna. Urugona. Urugona uti zerare mwana wakiri. Atua mudi kuna mwana wakiri. Tungo cha abata mwana wakiri. Anditi. Abata mwana wakiri. Saka zune une reze zo. Abata mbolonja. Mbolonja. Atambolonja. But aha kuchikisa maya. Kutungo ramba chungo mpinza. Muyadi mwana. Muyadi manji. Anenga kuchikisa because ika. Aucha ziba kuti. Achaita zvipi? Zobude rezo. Azibude baba, azibude. Unozwa kunonzi kutadza ndikoko. Kana kuri wane chikara kwacho, Chikara chipi wakomana dora for 2 kumajupeki. Unama zvo. Azvizi. Atatu. Aba atamubvunza kuti kwazvitire izvo kanzi hanzi ndiri munhu. Uri munhuwo. Ndo yange hanzi yake. Ndo hanzi yake. Saka uri munhuwo, saka oda kukanganisa mwana. Kana iwewe? Uno zvivari here zvinhu zvakadai? Ndatombo zvivari, ndosaka tamubholonja. Azvipanze baba. Hozi munhu wacho handi atora hanzvadzi yangu here mwana wacho. Achikwa zviona baba. Saka ndikasekerera zvinhu zvakadaro. Pana chinombosekesa. Thanks boss. Aiwa atadza mukomana. Atadza. Zvakafanana nekuti kana mwana wake anogoda muri hepa iyi. Iye. Zvakafanana nekuti mwana wake ka. Waitire zvo. Uri munhuwo. Uri munhuwo saka unoitire zvezvo. Ndo yangere hanzi aiye. Hapana kachimukira kumasoo everyday tichimuona zvezvo. Ndomuona akapukama apa. Ndomuona akapukama apa. Saka pamwe ndomiko dzakapiwa kudzi ende unoita so. Zvobude. Namadzi baba kuti zvibude zvezvo. Saka toita sei, tomita sei munhu. Unoziva. Pani. Panapa, you should not have no cooking area. I found out to me. Because I know that I see me, so I think I'm from here. I do what you want. Kanakuti. Indiana Jamuda me at Maki. I know that Indiana me at Maki. Mom Zagor to Nyaris. I do share to Taura, Pans on here. In not our HDG. I stood out with Baba. Zvinotsvaka pfumbuka ini ndaida kuenda kumba kwacho izvo unozva kuti ndinotonyara futi kuti ndosvika ndichiti chii boze hatsinyadzidzi dziri kuraiti kuti nge dzichibuda zvinharaunda kana riri rodombo racho masenze racho ka iri bobotsikiriko anyadzisa mukomana ishamwari yangu ini Victor is my friend. You definitely get out of Mukanda Kambo. Iwa, that's a mudaro. Umbuyo no pika jiri. Because Iwa. Ire epi. Itori, you know, attempted ire epi. Aye, watu bata ka. Ato bata ato zita. Ega. Ato zita. Saka ya ato ruma wana. Ato ruma wana. Dokuti tikada kumufungira fungira utinyeka. Toko na ngomunyamu la kuyenda nae. Sha, mwana, chamari. Ari greater ni ndi andi ndinoko form 2 ndinoko andiri form 2 meza kuti ane makoro mangani pakazo atika kuma 40 ka pakazo ni nene atinambo sana mwana ni asani 14 15 years 14 kusiana kwavo ka mwana wacho aiwa ndikutaura kusiana on age wide ni any difference
Pamwe kuma 2030 something. 20 something. Icho chikara chacho chanye mbata kudaro sei. Ameno kamfeso wako kuti aiwa apachadza wapapa. Inini zvangu handikone kutaura. Ona nyaya yekusaita zvimuko. Zvazvinozokusvitsa kuti ndigone kuti ataure kunge asungwe kazvizi zvazvo. Ah pati asatata. Atata. Tamona kapfugama papa so apa da kutaura mazibaba kuti ndo mutaura mazibaba kuti asi iwewe ndione vatumere vanhu ivavava kana kuti ndidzo here muteuro wako wokuti handi enda tobata vana vadiki azizi nevertheless vadini wa akaganisa 30 points iribo kawani